akasabadala asikuta wait asikuta dodo iwewe nyaya imakatidza kuenda 3 days kuwait kana kudodo changu chako unotozvibvunza kuti why 2 months kaenda kutoilet inini tonga chitina ichi vanhu anoramba chitina ichi ndiri kuti mudzimai wangu inini ex wife payakabva pamba payakatakura pendi yangu bva yanondisunga iri kuSouth Africa ex wife ndiri kurwara inini imi muri fit muri kudya dzamba kwenyu ina asikuenda kutoilet asikuenda kuwaiting inini mati makagara pokona kuti zviri simple aiwa tenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko Baba ndakubate zvomuya kana uri muno miya waite zvomuya handisi kuti kuita zvandoda ingafana ndaombera ndizvo zvokuti zvoni kana makurukota achitaura iwo wachikopedza nyaya kwako unofana kuva nguva yekuti ari kubvunza kuti apedze kutaura usatapedza kutaura wako kutaura kana wadare ndonotoka kumba kwako chiribvunza nditipinde kupindure zvanoda kupindura zvacho isatamba uchitora spika dzosera spika yako uzonzi ndo pane umbo ndabvunzwa apa kuti sei uri kuti wakafuwa rukawo nemukadzi haisi redhiyo kai ndo pari kubuda rukawo rwacho rwakabuda sei handiti kuti ndakafamba unana chiremba wakawanda ndakafamba unana chiremba kwacho ndo pazvakabuda apa ndo pane dzimu rake riri kutaura zvarakandiita muno kudare chimboteerera iwe mkomana kana uchida kubatsirika hadiwe ndione nyaya yako ndinde nyaya yangu kutaura nyaya yako zvakanaka ndatotaura zvakanaka ukaita kupota so kutaura zvakanaka tinotadza toguma tisanzwise kuti uda kuti kudini tichichidzira aiwa ndikuchidzira changamiri wezoguma takukusha ndakupindura muchindibvunza hangu zvamuda kundibvunza right indaramba kubvunza wewe wangu musipaipa wakauya paipa uchiramba nemukadzi wako ukatowana mumwe mukadzi wako kufambidzana ndichiramba nemukadzi andakuda nemukadzi ukatombotaura ukati kuini mukadzi wandinaye kana achida kuuya kumba kwacho handititaya kutonga muno ndiri kuti patakarambana nhasi andana nemudzimai tofunga ningira cho ndinayo panapa pasocial media zvitoripo ndinayo panapa ningira cho takatoplaya pana mutoiona mudzimai wechipiri wakamita rini mudzimai wepinda ane 2 years ndinayo wane 2 years unaye hongu uyu ndakaramba naye May 22 2022 mukadzi wakaramba uyu tatichigara pamba pamwe chete teererai munzwa hakuna munhu anoisa rukawo mukadzi wamunhu ari kugara naye teererai munhu ndikuti chinzwai pandakafamba ini chinzwai kapa paredhiyo pandikutaura apa kuti chii chiri kuitika imi musarambe zvandikuti tichi kuitika pane umbowo hwangu hamusiro paburitsa mukurambire kuti ndiburitse pane umbowo hwangu apa kachiti pendiburitseka ora chiri kuitika ndechekudai benji rinori wototenda ukateerera kutaura zvikuteerera manzira dzako dzingwa zvitaura vanhu kwavo pana patinene hongu tikuti iwe uteerera zvatokutaura bvunzai wati kudii uri kuti kudii ndiri kuti mudzimai wangu inini ex wife payakabva pamba payakatakura pendi yangu ndobva yanokusunga bva yanondisunga iri kuSouth Africa wakazviwana kupi ndakazviwana kunana chiremba wandakafamba taura zita rechiremba chiremba kuchipatara haasi chiremba kuchipatara ng'anga iri kumaprofita nen'anga ndodzakataura hongu patasvika manje zvatinoda izvozvo ichokwadi kuda kuti iwewe unyatsobuda pachena inini ndakafamba ndikaenda pana chiremba anonzi Ningi pekutanga miraka ndakafamba inini ndikaenda pana chiremba anonzi Ningi anozikanwa nemapepe atisungodawo murodha tumatende twawanda murodha atizvo tumatende totenda mambo unyatotsanangura totenda mambo wangu ndakaenda kuna chiremba anonzi Ngana pekutanga mambo wangu ndakaenda kuna gogo Chihoro kuHarare vakamubata vakati chii vakati ndiye akaenda nenguo yako kuSouth Africa akakugadzira akatora doi akaisa pendi yangu akairidza nemvura nanhasi zvirimo mufoni muredhiyo ndisaka ndava neredhiyo vakomana musatenge muri kundipikisana vakadi kundipinga vakaita sei vakati iye chiita kuti iwewe uite nyaya ipinde mukoti mamambo kana yapinda mukoti mamambo toona kudedza munhu bosi uri kutoka mudedza iwewe haasi kubvuma kana yapinda mukoti wamambo tonzwa kuti kwamambo kuchabva kuti chii kana aramba ndozoita zvo zvanoda kuitawo inini ndidzorere kwa zvakabva hongu ndi Oscar shaka ndoda kunzwa kuti mupurisa paakataura
vakataurirana kuti kudii Totedza. watiwo pane samonera akati kwase rakaenda rakatumirwa pa South Africa hongu purisa nemunhu iyeyo vaitaura Goita nyaya ichokwadi purisa mudzimai womurume wakataura naye ari kuSouth Africa bomira azomuya muno mati kuti iwo kutaura zvasiyana azomuya saka ndo pandakazoka vakazondifonera siku nechindibvunza kuti vakazovasevheresa ndakavasevherera akataura nenhau kuti ari saka vazopedzisira vakuda azvomuya mazvinhu aizotaurwa nemupurisa wangu kuti imimi mukadzi uya akati kana ndawana mari ndoita se ndouya imimi pai mupurisa mari atumire conversation yangu imambo iyi handiti ode kana vaona mari ini ndiri kurwara mukuzvinzwisisa ari kusuwa ndouyu ndiye musungwa andika ari kusangwa nemupurisa right kana aona mari mupurisa uyu musungwa ari kutaura kuti inini ndiona mari December inini ndini am suffering tati eka mupurisa wanofasa yei atumidzire munhu yauye akatumira kakudhara akapindurwa ka hata akapindurwa nemupurisa apindura kudurwa kangani ndichirwara ini ati chiko ati ndikawana mari ndinouya ndipatati inini ndikutumira mari conversation iyi mukuita mbiri kwefoni yangu ndii iwe haufanira kupesana nemusungu musungu yakanga mukadzi wangu sema ex-wife ndindi kurwara inini imi muri fit ndikudya dzamba kwenyu ini asi kuenda kutoilet asi kuenda kuwaiting ini mati makagara pokona zvinhu zviri simple eka mukoneka zvinhu zviri simple ini asi kuenda kutoilet kaini asi kuenda kuwait izvo chizvo aiwa zvinobhowa kaini zvoita kuzvinopanda zvino zvinhu zvinomamwa mainterest vamwani asi kuenda kuwait inini ini makatedza kuenda 3 days kuwait kana kudhoto changu chako munotozvibvunza kuti why 2 months kaenda kutoilet inini mamba anozviziva ndakasvika mumba kwake mamba anoziva saka tiri kuti kudii iwe unakubatsirika sei ndikuta chitenda speaker kwandakafamba unakubatsirika sei ndikurambireko mukurambire umbo wako aiwa umbo alright uripo saka uda kuti tikubatsire sei uda kutenda kuSouth Africa kana aramba kuedzeka maise chidhina ichi toke munhu asipo aramba kuenda nyaya mhosva dzake ichi chidhina ichi kesa judgment pachi sai munorapisa vanhu nechidhina apa chizviona muno mudare muno isai nhingina apa titonge chidhina ichi isai chidhina unobhadharwa ani ngabve mushamenda tikumuona nyaya uinayo kana achiroya isusu vanhu dzomushaka muno makapinda hatisiyeroya mpira tobuda toenda pandiroya mpira ngaiurayiwe indwaizomuya kana wati wewe handidzoke nini tonga chidhina ichi vanhu anoramba chidhina ichi chidhina ichi inzwa manje kana tikapinda nhasi anaproblem nazvo basi nimisei musikuda umboka matakafamba mamuda umboka mamunhu takafamba musida umboka zomuya ndipe transfer anda nduti wamwe ndipe transfer andisikuda kunetsa umbowa ndikuda hamusikuda kuunda muno kangani panapa muchindivhekisa muno mudare muno zomuya mambo wangu wanyanya manje mirai zomuya waita mwana mudikistere simba roda kundirakidza risiro ndine simba iwe kana wakada kunditesta aikona kunakidzwa nekuita noise tinoda order ndoda order newe nandakamira panze apa ndafunga kuti uchataura zvemusoro iwewe ndokurwadziwa ndindikurwadziwa chienda kumba kwako urega kuita noise muno ndodii kana wauya kwaundirika ukutsvaga you are seeking help I'm seeking help but proof help hamusikuida auite noise auite noise empty vessels make noise we don't make noise here toda zvinhu zvine dignity uda kubatsirwa ini handinowanzovhunduka ndosaka ndatozoya ndega ndikati ai mufaniro yako enderera mberi handivhunduki tinotone vamwe vanhu vari mumomo vari kurwara stereki saka ndinogona kuti ozoya next year saka ichimbopfava tikupe solution the best kubudisa mari yako yebhasi wotipa totumira mari yebhasi munhu wako ouya
ndonyaya tokupai mupurisa wedu mufamba naye nzvimbo mbiri ukuona munhu achikutaurisa usitaurwara kai uchasvika pakusataura saka ndoda kuti kana wanipa mukana kana tanzwanana panapa tokupa nzvimbo nhatu dzokuita se dzokufamba ndanzwa muchitiswa noistereki muisire mbudzi yake we need discipline hatisi dare pasi pemuti munomu kana muchizvita kana waurwa navanhu vachida kuona kuti unoita noise teri indoita noise but ndinoda kuti ndirambe ndine respect hatisi dare rinotadza kutonga izvo ndoda mari yako ichimbomira kanhunda ndichada kukanzwa ndoda mari yako number 1 woisa mari yako paside up tokupa vanhu vanosunga newe vandinono paukaenda pacho tienda pamwe nzvimbo ningani nhatu tapedza izvozvo ndazvinzwa toita decision mubuda basa redu ndirokutonga asi rokunzwira vanhu tsitsi ndakada kudiwa newe ndakanganisa vanhu vese vanoparara mfunzo wangu uri kuti uyangamire mukuti pandosumuka nevanhu ava munhu akandiro anenge ari pano ukatumirwa mani iwe nemupurisa wedu yabva kupi kwauri ina sendaona panotumirwa mari nemunhu akaroiwa wacho ndotumira munhu mari South Africa Pamsore, oja. Ana amai, chimoti. Ndotumira munhu mari ndikutoreiwa ndikutsvaga mari kuenda kuchipatara. Kapesa ona kwesa kwesa 1000 US. Ndotumira munhu mari futi nakandiroyeni. Andi aiwanda. Pamsore ngati oja man. Tudare note. Anyama akasauya gawachitonga chitinda kusauya unozotuya guilty. Kusauya unozotuya guilty. Alright. Ndotumira munhu mari kudare makambozona kupinga. Chomuya. Uyu munhu kuti ngauye kusauya kwako kunotonga chidhinda icho waona kuuya guilty utomuya. Koma munorambisa sei nechidhinda. Munorambisa sei nechidhinda munorambisa. Ndikumbira Makumana. Azomuya. Nyaya yenyu angabhadhara mari. Sorry, angabhadhara mari. Angasabhadhara. Asikuta wait asikuta dodo. Iwewe nyaya. Batopa isa kutofungidzira pamwoyo. Unangoti chete tifana tadzinga mukadzi pamba. Ropa ndikuendi apa. Munhu arwadzi waite zvauri kuita. Pamsore. Nyaya iyi kai. Ndaona amai nini muri munomu. Anditi. Nyaya yenyu kuramba Yo chama, eu tô com chenio. Cara passivo. I'm suffering so pesa zvaunde bo. What I'm suffering? Buda muno. Sati mbokuthe. Amai nini? Chererai. Munyingina mukoma wenyu anoramba akagara panzvimbo ipapo. Anoramba akagara munzvimbo ipapo. Mubhuku makazomuya. Ndo zvataurani mambo. Uyo munhu chisoja chanoshandisa akabuda kudhara chisoja. Haana waanotyisa. Saka musamutye zvenyana basa rese. Anodzoka kudare rineri. It doesn't have any respect. Ndikufungidza kuti akupenga. Mukoma wenyu mimi anoramba akagara semuzvimbo. Mazinzwisa hatina basa naye. Ada kuti pamashoko ekufana tadzinga uyu. Hapana nyaya. Ari kurwadziwa ndiani? Murume uyu ndiye kurwadziwa. Saka kana achirwadziwa kana asisataure paye manje tobatsira nokurumidza. Osindura kutoshamisika. Tinavo vanopenga. Pandiaruza manje. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko.